Right, vazukuruka. Nyaya ndinayo panapa ndeyekuti kana unga usati wasubscribe, tanga wasubscribe. Handiwanzotaura ndichidaiwo. Tanga wasubscribe. Also don't forget to put your notification bell kuti kana ndichinge ndaisa nyaya dzakadai anytime handiti you will be notified. Thanks very much kuna vanoramba vachisupporta musha. Channel ino yaisi yangu Vazukuru. This is your channel, your family channel. Handiti patine kodzero yekutaura zvatinoda, patine kodzero yekutaura mafungiro edu. Panapa tina basa nekuti ndiani kana kuti ani. As long tichitaura pfungwa dzedu, mafungiro edu izhula. Right, and thanks very much Vazukuru. Right, ndoda kuti mundibatisise, munditeerere kana ndichitaura. Batai mazwi Vazukuru vangu. Manzwa? Right, regai tipinde panyaya yatauya nayo. Nyaya ndaudzwa nemuzukuru wangu faster kuti sekuru tauraiwo panyaya iri kutirwadza iyi. Handiti nyaya iri kurwadza Vazukuru vangu kana neni yandibata. Inzwai nyaya iri panapa. Ndo ine zvandaisa mumasaidi. Handiti right. Nyaya yakandwa kuZim Celebs Official. Handi ndokwa yakandwa nyaya kuZim Celebs Official. Kuri kunzi kudiko. Panewo muzukuru wangu mwana wa Taps. Handiti muzukuru wangu mwana wa Taps abva ataurawo kuna maititi akati zoni, I'm not a fan hangu maititi, but good job on that survivor track. Aiwa, ramba wakadzvanya. Munosvika kure, uplifting lyrics well done. Handiti haubvaisa kuti maemoji twake tokuombera maoko. Handiti apindurwa namaititi obva anzi, don't worry, no one asked you if you are a fan or not. Gwaju iyi ndokunonzi zvinombofamba sei chaizvo. Munhu ataura zvakashata papi. Alright, kutaura kuti zoni inini I'm not a fan, handikufollowe, but ndateererawo nziyo yako sekubhega kwavaita maititi vachikumbira every time, please ende munoona nziyo yangu, please ende. Alright, akaenda akanoteerera zvakanaka muzukuru wangu. Handiti aenda kunoteerera zvakanaka obva asvike paazouyawo kuzokomenta. Handiti ari kuuya kuzokomenta muzvakanaka kuti zoni aiwa murandakadzi handisi fan. Azvaidentify kuti aiwa nini handisi fan, but basa rawafamba wafamba basa rakanaka. Handiti so zvabva zvandinetsa kuzvindishungurudza kuti so imimi macelebrity munoreva kuti zoni kana munhu asiri yo fan, asingakufollowe, asiri follower yako, haana right yekukomenta zvaanoda pamusoro pako. And munhu anofanira kupretenda chete zoni I'm your follower, I'm your fan. Is it? That's pathetic. Zvinotonyadzisa kutonyadzisa chaiko zvaitwa nemurandakadzi. Zvinonyadzisa. I'm disappointed. Inzwaika vanhu havana kufara nazvo. Chokwadi ndechekuti vanhu havana kufara nazvo, mafani havana kufara nazvo. Inzwai zvanga zvopindurwa. Uyo apindura akati zoni yatigamwa fast yagamwa. Skanzi, sometimes people really want to help and praise you, but your behavior, and just be nice and humble. Kungozvininipisa unobvei, kungozvininipisa ungoti thanks, vararongoti thanks chet. Umwe wobva ataura zvikanzi life always has many things to bring you down, but what can really bring you down is your attitude. Umwe attitude yako inogona kukuisira pasi uri palevel riri bo. Umwe handisi kuda kutaura zvakawanda, and she is angry always, ready to unleash. Vana vacho vana mafadzi. Inzwa umwe, and when I saw I'm not a fan of this woman, some people vanoshoora vachiti jealous, but this is one of the reasons she has a big ego, and I don't like that. Munhu ngaave humble. Vamwe hanzi is bitterness.
was if bitterness was a human being, wanyora kudaro. Patauro zvakawanda. Hanzi it was a compliment, but Mura always ready to clap back. Esa ndatry kuda kutsvagawo comment yemunhu ari kuvasaidhira pamafollowers avo achona ndikuishaya. It's a disappointment. Always, why are you always ready to fight? Why can't you be reasonable, my titi? Ndikutaura kuna my titi. I always fight for you, my titi. I always fight for you. Remember, panyaya yako pa idea, I fought for you. I'm one person who is honest. Asingazombofaka kunyepera murandakadzi. That was wrong. Kana kune vanhu vanokutyai murandakadzi kukuudzai kuti apa magona apa ina handityi. Paunenge watogona ukatoti izvezvo ukatogona, and go and check all my videos. Paunogona ndinotoita video yekukupraise mura. But this is not as inzwaka kuvanhu vanorarama unavo ka. Urona celebrity ndongokupa lesson. A celebrity ka wakafana nefish. And vanhu ava ka imvura. So fish ikadadira mvura ndozviri kutaurwa nevanhu ava. Mafollowers ako kuti attitude yako ka inogona kuwisira pasi. Isusu tiri kufara, ende kana kune chinhu chinondirwadza kuona munhu achiwira pasi angambova kudenga. Because you still need these people. These are the people who are vakakutakura. Manzwa ma-celebrities. Example yandauya nayo yamaititi. Hazvitenderwe. Ndatotaura sosa sekuru, no hard feelings. Mangwana ukaita zvinhu zvakanaka ndotokuudza futi kuti murandakadzi wangona. I don't have anything personal with you. Ndochandangondiuye nacho wazukuru ndichida kuexpressa kutsamwa kwangu sasekuru. I'm not happy with this kind of attitude, especially pakati pema-fans nema-celebrity. This is not it's unacceptable. Hatizvigamuchiri izvi zvaitwa nemurara. Manzwa mwana haana chaatadza, but yo disappointing. Ndo mafungiro angu. Ina asida kutsvaga mafungiro evamwe vanhu angu. If she is ready to fight ka sekuru vari panapa. Tinopedzerana mangwana futi ukagona ndo handati wagona kupedza unituka. Much love.